Zvakaitika ndezokuti movement yakaita yemukadzi wangu ndanga ndichiona asi nanga singagoni kuti ndivabate. Saka after a tip off last week but one nechipiri chandikabva kubvindura ndepakadi pakauya munhu akazindi inform mutaurire mchidimbu pamusoro vedare uyu mukadzi uyu watiri kumira nezvake ka ini ndikwandiri anambondivanzai akataura kuti zvechokwadi uyu murume uyu ndindaitomunetsa uyu nenyaya yenzara mudzimba umu isiri yesadza vazvirikubatsirane chete tererai nhau iyi yangomirira pasingle sentence chete nokuti mukadzi uyu anofanira kunge ari Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Ndabvunza kuti wanzwa here musoro wenhau ukati hongu. Handiti unobvuma here mosvaya uri kupomerwa hungu kwete? Good. Andihemberi pamba izvi abvuma mosvaya ari kupomerwa pamba imberi amapondera Philip Socha. Mukadzi wacho anonzani? Alright. Rosemary Rangwani. Ndori pachitupa. Alright. Zvakanaka, famba itinzwe. Taura nina uyaenda inga muno munhasi pamusoro pomurume uyu zvanga chinokuitika ndanga ndichizviona kafambiro kavanga vachinokuita ndanga ndichinokaona iyeyu achinoda mukadzi wangu ndichizviona zvanga vachinokuita asi kuti ndivabata ndo zvanga achinokudineza zvatora nguva yakareba zvichiitika ndichiona kafambiro taurai saka kubvira muzhizha meso umu ndanga ndichiona nzvimbo dzavanga vachinokurara musango asi ndichitadza kuvabata ndanga ndichiona nzvimbo dzavanga vachirara musango ndichitadza kubata vachiti vakaenda kusango kunofudzirwa mombe kunenge kune nzvimbo dzavo vakaenda kumagadheni kunenge kune nzvimbo dzavo kugadheni rouyu kunenge kune nzvimbo dzavo kugadheni kwomukadzi wangu ini redu gadheni kunenge kune nzvimbo dzavo dzavanga vachiitira basa ravo asi izvi zvazoitika pane iyi musoro mugovera usoni rakapera iro ndakatodza kwabata ndakaenda kwabata padikidiki zvinokunze kwomukwasvipa ndobva ndavasiya ndandabva wabvunza ndobva ndavasiya vakadaka handina kuwabvunza ndakabva namusiya vakati ndaona pavazo vakaita mukadzi akaenda murume achibhatera sonenge achitori kuenda kugadheni pakunodzoka madhivano yakadungamidza ndobva kufurira padhizi pagedhi pamukuchedza padhogeni ndemo vachipfuura mukadzi achipfuura gedi achipinda mukati murume achipfuura nenzira iye achinokuenda kubva kwake saka ipapo ndakaedza kuti ndididiva bati kuti ndakaisa kuchena kuona kuti vari kubva apa pandazvati pavari kubva kwakuseri kwache ndakamuka chekutatu kuti vanhu ava vafamba sei tsoka dzavo dzabva nokuti ndakaedza kuzvibata musosvondo ndokubva vaenda ndobva ndanowahwandira pandikaenda wahwandira mushure menge ndanzwa zvino pavari kudipa vari kuenda ndakaitadza kuvabata havana kuuya ipapo musi iwowo asi nzvimbo ndakaenda kuiziva musi wechishanu uno wapedzisira kudhibha mumba pane padhibha musi wa2 wapedzisira kudhibha mumba ndiye pandikadii pandikazovabata ndabva kudhibha ivo vakafunga kuti zvimwe pandaenda kudhibha ndinonoka kuti kudzoka saka ndakabva nokusaidhibha kuchibva ndadzokera kumba ndasvika kumba ndisvika kumba ndebva ndikabva ndauzoka zvinhu zvezvadii zvaitika
saka pazvanzi zvaitika ndakabva ndakunanga ipapo nokuti ndakandakupaza ndopavari kuenda ndobva ndasvika ndobva ndaona vakadii vakarara vachita zvinhu zvavo ipapo iyi ndakandine demo ndobva ndasvika ndikabva ndati ndinomubudira vese mukadzi ndobva ndasati ndakabata mukadzi murume ndobva atiza iyeyu sochauri akabvatiza vamapondera fambai tine vakawanda toda kutaura nezvavo murume ndobva adi akabvatiza ndobva asara mukadzi ndobva ndakudii ndobva ndakubata ndobva ndamisa simbi chadzo dzochipurisa idzi bvuruka yake mukadzi rakendaauruka ndiri papo apa mumakumbo umu uyu akabvati ndakachinopa achibvati vakarara pasi kudaiso pasi kurara pasi vachitopa zvese ndinazvo zviri mufoni mangu vakarara pasi saka vandikazobva vakanga vari ndichibva ndichinokuenda pavakanga vari pandikasvika ndivaona ndakasvika ndinotsika tumiti ndomukadzi wangu wakairwa airi kurara nayo zvikanzi vanhu haana zoti vanhu vachini vari kuya ndevapi anga ndini akandiri munhu wachini ndobva ndikabva ndadii ndakasvika ndibata mukadzi ari padhuze uyu akanga aine magabhutsi ake akaisapo uyo mukadzi webhutsi dzake anga akabvisa akadii akaisapo zvandikatorapo zvakawanda zvakasiyapo zvakazvikatizwa nomurubo zviriko kumba kwangu zvinhu ndakaisa mufoni kapita kuzonichapurevandiremera kutakura bhanini ndopezifoni philip ndakazoridza pito ndachii ndakubata inyau yekuti vamusuka brief roughly give a summary kuti tive tinotanga taziva amai avo kuti ndiani ukama hwavo hwakamira sei kanga pane mereji here then tofamba nhau yedu ichaisei nhau iyi takaitonga musi wa11 August 2024 iri pakati paLouis Mapondera naPhilip Socha. Hapana kukwanisa kupiwa judgment mambo nechikonzero chokuti amai ava vakapa chikumbiro vachiti vanoda kuti nhau yacho ipedziswe kana kuti ipiwe judgment ivo varipo. Nhau yakanga iripo yakanga iri nhau yokuti vaMapondera vakati ivo mudare muno vakabata Philip Socha achiita bonde naamai ava musango. Izvozvo ndo zvakaita kuti mambo muti ndichapa judgment yangu kana amai vache vavo vati vanoda kuti judgment yacho izotaurwa varipo vauya. Saka ndoda kuvimba nekutenda kuti amai vaye vauya Philip Socha haana kuramba mhosva yake yokuti aidanana nemukadzi waMapondera. Izvo zviri pachena izvi, asi taakuda kuti tichinzwa tine zvinhu zviviri zvatinoda kunzwa. Chokutanga poshi toda kuti tinzwe kuti amai ava vakati musapedze nhau iyoyo inini ndisipo vari kuda kuti kudii. Chechipiri taakuchizonzwa judgment kubva kwamhuri yakaringana nemhosva yakakwirirwa Philip Socha naLouis Mutandwa Mapondera. Ndatenda. Saka apa tiri nhasi taakutanga kubvunza kuna Sanjani Rosemary. Rosemary nyaya yakatongwa mudare ramambo Makupe. Pano hapana kuita makakatama pamusoro penyaya yatakatarisana nayo. Chikomba chakabvuma mhosva yacho. Asi inini ndine mubvunzo mumwe chete wandichabvunza. Hamene kuti mimi maamida kuti udii pamusoro penyaya. Isu takabvunza muno kuna Chikomba kuti koiwewe kuti unoenda unotora mukadzi womunhu chii chakaitika. Chikomba chakataura icho kuti inini ndakakumbira. Yakava nyika yakapindira munyika mamune hondo kuzopedza hondo yanga iri mukati memba iyi. Kati wakakumbirwa iwe pakuita sei? Vanhu vakati ine pane zvazvinoshanda. Dai zvavaishaya zvepayo zvakawanika kumberi kuvaenderei. Saka tandi kuti nechinanga ichipenda ipapa kuti vachitaura ndizvo. Saka taakuenda kuna baba muchitaura nyaya handizvo. Ndizvo zvandizvo. Amai imi ndimi makamisa dare. Dare ruda kupirinzwe pamberi penyu kuti imi muri kuti kudii panhau yokudanana kwenyimi naPhilip Socha uyu. Imi muchiziva kuti muri mudzimai waMapondera ava.
imi muchiziva zvakare kuti vasocha ava vane mudzimai wavo. Ipapo nyatsopatsanangurai kuitira kuti mambo vakwanise kupa mutongo wavo zvakajeka zvisina jerezwa kuna ani nani. Nokuti uyu mazwa kutaura kwanga kuchiitwa akatiye inini handina kumbokonza amai ava, asi amai ava ndo vakatondikonza kuna kuti ndo vakatondikumbira zvichienderana nematambudziko avo. Hatisiri kuda kutaura isusu, hatida kuti tinzwe kwamuri imimi kuti imimi matambudziko acho akaita kuti muzosvika kuna asosha muvatsanangurire kana kuti muvakumbire kuti vaedze kurerusa ndima mukati medambudziko renyu. Zvakamhenge zvakamira sei? Saka nguva yapiwa kwamuri amai. Inini ndingatange kutsanangura magariro angu nekukura kwangu kusvika pandasvika nhasi uno. Ndakanga ndakaroorwa namutando wamapondera. Inini ndakaroorwa namutando wamapondera ndikabereka vana 5. Vana 5 ndine vana 3 vapenyu, mwana mumwe chete akafa mupenyu, ndine mimba imwe chete yakabva ine 3 months. Ndokuita vana vangu 5. Kana ndakaroorwa zvichokwadi namutando wamapondera. Makaroorwa munakuramba chinzwa ndisvike kunoita kuti nditi ndakanga ndakaroorwa kudaro namutando wamapondera. Tikararama zvakadaro kusvika muna 2012 tichiyamwisa mwana wangu ari kuita grade 7 years zvinezvi. Mutandwa murume wangu akaroora mumwe mukadzi anonzi Tinarwo Kaseke. Mukadzi akaroorwa nemurume wangu akatora mukadzi ane chirwere chake, chirwere chiri kweye zvinezvi chekutachiwana hweHIV. Mukadzi uye anotonwa mapiritsi akatorwa akamira zvakadaro. Murume wangu aroora murume iye mukadzi iye. Ndopandakabvunza kuti wongu kuroora maroora handina simba rekukurambidza, asi zvinotinorarama sei ini nemi matora mukadzi uyu wamuri kutoziva kuti ari kurwara uye ndo zvakaita kuti murume wake afe kusvikira nhasi uno mazomutora iye achimwa mapiritsi. Isusu tichararama sei? Murume wangu akandipindura kuti ukatodaro wakutonditonga kuti iwo wakutondiudzira kuti wandofanira kutora ndouyu wandisingafanire ndouyu. Takararama takadaro mazuva mashoma. Mukadzi uyu akauya muna August kana kuti September wegorero rakunopera. Takagara kusvika December murume wangu asingauye kubva mangu. Paakazouya akauya achiti uya kwandaita muno mhimo zvekuti iwewo ndakatokuroora. Zvino ndine simba rese rekuve mumba muno kusvikira ndaita zvose zvandinoda nekuti haungagari pamba pangu pano paine ndisingagare neyo. Ndikati zvakanaka, mangwana chete ndikuenda kukiriniki ndonotora dziviriri ndokuti inini ndikudairana nezvandikutaura. Ndakaenda kukiriniki ndikanotora chibhokisi chese ndikauya nacho. Ndikavaudza kuti ndauya nacho, akatonditaurira kuti uya nechibhokisi ichi chindoreva kuti iwe uri nokuti wakagara uchitoziva kuti kunoshanda mabhokisi aya. Ndikati zvisinei kundiita hure kana kusandiita hure, ndati ndauya nebhokisi iri nechikonzero chekuti hosha ndiri kutaura pano itoripo haisei kufananidza. Takashandisa mapepa 3 mazuva awono futi 3 mapepa iwaya aibvaruka. Ndopandakati kana zvakatodaiwo kurava kuti ndiradambudziko kurava kuti vanhu vaiva vanoti mapepa aanoshanda haashandi. Ini ndakona kutora kuti bhokisi iroro mumba ndaenda futi kunotora rimwe. Ndatora rimwe ndakaenda ngosvika ndichiita futi zvimwe chete izvozvo. Ndikati asi chiri kundinetsa ndechekuti expiry date yakanyorwa pamapepa aya haisati yasvika uye mabhokisi acho ese ari kubvaruka. Saka inini kana izvi zvichireva kuti hazvindidziviriri handisi kuona zvichifanira. Inini ndakutasira kubva kwamunhu tinochindiudza kuti saka inini ndodii zvikanzikana zvakadaro iwo ndonobva pamba pangu nokuti ina handingakutarisi enda ungagari pano. Kutaura kwako kunomanikidza ini kuti ndirambe mukadzi wangu nokuti iwo watiri kutyika chirwere ichocho. Ini ndobva ndakapindurawo kuti ininiwo kana ariwo matauriro amuri kuita kuti pamwe pada magara matozvita nechinango chokuti inini pandicharamba kutambirana nehosha yandiri kuziva iyi muwane nzira yekudzidzisa pabva pano. Handina kwandotomboenda kundiyeva kwamuri kutaura ikoko chandiyeva ndigere pano handakwanisa kutomboenda. Ndakagara ipapo patakanga tichinetsana ipapo apo 2012 13 ndakabva ndaita mimba ndikazvara mwana iye akangorarama 3 months chete achibva afa. Ndakabva ndatanga kunotora mapiritsi anonzi maprep. Bva ipapo kusvikira nhasi unoyu ndinonwa mapiritsi zuva rega rega.
nekuda kwechirwere ichochi chiri kumba kwedu. Ndakungobvunza inini mairamba muchiramba ko mimba yakazekwa maishandisa mimba ndakaiita tichishandisa mapepa ediwayo achibvaruka nekuti ndakazonotora futi rimwe bhokisi rechipiri mapepa iwayo achibvaruka. Asi pandakazoita mimba iyoyo ndopandakazotora mapirisi anonzi maprep ndatsanangura chimiro changu kuchipatara. Ndopandakatanga kushandisa maprep. Mwana iye akafa 2014. Ndopandakaita mimba iyoyo yandakabereka mwana iye akararama 3 months mwana iye akafa. Kubva ipapo takagara tichiita zvekumanikidzana. Tichimanikidzana. Pamwe pacho vombobvuma kuuya kana vauya vosvika voti nhasi ndinoshandisa zvakanaka. Pamwe pacho voramba voti handiite izvozvo tikararama tichingokakavadzana kudaro. Zvinova zvakazosatisa kuti mararamiro angu inini nemurume wangu titadze kugarisana zvakanaka. Zvandingagone kuratidza dare zvinoratidza kuti takanga tisisagarisane zvakanaka ndezvokuti izvozvi pamakore anosvika 11 kubva muna 2015 kusvikira nhasi handina kana ndove chaiyo yemombe yandinotora pamba pangu kuti ndiri kuchengeta vana vangu ndigere nemurume wangu. Handina kana chii zvacho chandinobata chemurume wangu uyo ndichishandisa zvinopupurwa nevillage yese kwete ndega. Handigoni kupupura kuti ndoda witness nyingi asi ndogona kupupura kuti anoda kuwitnessa anowitnessa kubva kuna sabu. Ndikazoita kuti izvozvi muchindoona ndakadai ndakagadzira pamunda pangu kurikuowa singabvumirwi ndikoba ndinolime handirime muminda yababa kwe11 years zvinozikanwa kunyangwe nasabu kunyangwe nemadhumeni. Fertilizer ndakambotanga nditi ndinofanira kuti ndiwane fertilizer izvozvo tikuzvinzwa zviseti maissues ari mumba ndiri kuda kuti iwaya ndopa ndikuda kuti ndikuonesei kuti sei tazosvika patiri nhasi. Pandiri kukuonesai ndipo kuti zvamira zvakadaro kuti ndizoora fertilizer nimo munonda ndakagara pano ndakazoora fertilizer nekuda kwakansera nasabu namudhumeni wataive nayo panguva iyo vainzi achaitezvi. Ndanzi wewe handigoni kuti ndilime newe nekuti hauna munda paminda yangu saka ni fertilizer hauna nezita rako. Pandakaenda kuchinopa chichemo changu ndakazogona kuti ndiwaniswe fertilizer yangu zvikanzi zvinofanira kuti murume ane chipari vakadzi ndivo vahure mafertilizers avo sinzi mimi mine mhuri yenyu. Asi ndichibva ikoko ndozvanga ndinyimisa munda kunzi vakupa fertilizer arege kupa nemunda. Kubva ipapo kusvikira nhasi handirime munda mababa. Varume vangu apa ndipenjeniya vanotambira mari mwedzi wega wega yavo yepenjeni kubasa kwavo. Handina kana school fees vanondibhadharira imwana kana sauti ino vava vanonditengera kana chandinacho kana kuti kupfeka kwandakaita pano zvandiri izvozvo handina chababa ava chandinacho. Ndazosvika apo ndoda kuti ndikuudzei insurance iyo yandikutsanangura nababa dai manditenderawo mambo wangu nemajimbo handisi kurebesa regai ndingosvika pazvidimbu zvishoma nekuti zvimwe zvacho muchazondibvunza ndambozvisiya pakutaura. Zvapera izvozvo zvokugara kwandiri kuita pandiri kutaura ndichiti aive murume wangu. Kubva muna 2019 kune umbo hwevamwe vanhu vanogona vari munhu vandisina kumbengeza kurukura navo vanogona kukurukura izvi. Kuroorwa kwomwana wangu chaiko kwakanzi handingarorerwe mwana wako hangarorerwe mumba mako muna 2019 usina kundiripa kuti hausi kubvuma kundipa bonda hausi kubvuma kuti ndigare mumba mako. Zvikatotumwa vazukuru ndikabhadhara mbudzi inini yekuti mwana wangu arorerwe mumba mangu. Mwana iye aroorwa kusvikira nhasi uno paakasungirwa mwana iye masungire kubhezerera baba remasungiro rii ndorimwe rinotaura kuti handisi kugara nevarume vangu nokuti handambogara ndakarifuga kusvika nhasi ndakagara pano mwana akasungirwa muna 2019. Varume vangu vanofuga kubhezera masungiro emwana wangu nemukadzimina wangu nechikonzero chekutachiwana. Handina kana chinonzi chababa chandinobata pakurarama kwangu. Handirare nemurume wangu uyu pataimboita vachiita zvokubira-bira pachona vachiuya vachindimanikidza tichimboshandisa madziviriro iyoyo makore atakashandisa iwayo zvakazoguma kubva muna 2019 kumashure uku taimboita zvokumanikidzira tichingoona kuti toita sei asi kubva muna 2019 kusvikira nhasi ini
mumba mangu zvandiri kutaura izvi ndicho chokwadi chakakwana. Mumba mangu mukadzi wawe handizive ndova nemhuri. Mumba mangu zvandiri kutaura izvi nauye ikambotonga tichitonga pamwe chete nevazukuru tichionesana kuti tichichikwenda nechimwe. Ava vobva vangodzenga vachiti handisipendeko kwakanditi ndine utachiwana. Zvino hazive kuti mukadzi ane utachiwana anodarika iye asina utachiwana hunonaka. Mukadzi ane utachiwana anonaka kudarika ini ndisina utachiwana. Saka kana ati hasi kuda kupiwa utachiwana ngaagare mumba make ini ndigare mangu ndega. Ngaagare akadaro. Asi ndinoziva kuti nerimwe zuva chete chichauya chinondiita kuti ndimubvise pamba pangu. Ende achazviita chete. Saka imimi muchiri kuenderera mberi nekutaura here kana mapedza mombe? Ndiri kutsanangura kuti kubva pane zvese zvandatsanangura izvi nemuraramiro wandinoita nemurume uyu nemuraramiro wandinoita unopukurirwa kunyangwe nevamwe vanoremekedzwa kana munhu nevamwewo vanokuteerera ndomararamiro andinoita nemurume uyu. Ndiri kuda kuti ndichibvunzawo pamberi pedare ndisati ndavhara mashoko angu kuti inini ndiri munhu kaipa yandinayo inyama yaisisina. Ivo vakati vandonakirwa nane utachiwana, ina handinangu utachiwana handinake. Asi kusanaka kwangu kunoita kuti ndishaire kodzero nemurume wangu. Uyezve ndochida kuziva kuti inini ndigere panapa kubva musi iwoyo musi wa2 kusvikira nhasi. Ndingangoturwa mumaoko wevabereki vangu. Samoni panapa ndakupiwa ndauya ndega. Ende pandauya ndamboya ndichiti ndikuya kudaro. Ndauya ndichiti ndikuenda kunoona vana vangu ndikuenda kumba kwangu. Ndokuya kwandaita. Asi zvondishamisa kuti kokana zvakadaro iye ari murume wangu haana kundiramba, haana kushedza vabereki vangu, haari kuziva wandiri. Nhasi uno ndangodzunguruka ndigere panapa. Pari kuti wandiri kubva pano. Tanzwa kutsanangura kwenyama iyi. Ndapsvitoka kuna baba. Muchiri kuyeuka here mubvunzo wandakambokubvunza kuti iye mukadzi kusvika abude mudanga mombe ichipoya mudanga ichienda uko vo here mushini muchiziva zvamangandipindura makati kuti ai makati kundiraiti 1 mukabva mati unoita se ndinoenda kuno basa ndinoita sechaizvoita makadaro zvataura nomukadzi wenyu mashini here kubva makore ataura ari kunyeko ari kumimi uri kuti kudi ndakubvunza kuti inini ndakakubvunzai kuti aitira zvinhu aita handiti but toda kuziva kuti haapo kana imimi bho here konde uko basa munobata here mushini bho here ndikati mushini bho ndikati inini munoita here mukati ndinoita zvino apa maakutaitanatsana kungeni zuva rakadai masikati zvakazvanenguva yakadii muchita masikati achokutanatsana kuti muite kunhingi basa rinobatwa iri zvinenge zvisina nguva izvo zvinodandikana kuti achifudza mombe chimwe chezatuta ndizitengi kufamba hapana mukane hazina mukane kuti kuita unoda kuita munoita saka pamaitanatsana kujunguma pane nguva yakadii musina kuzivandazobatawo makatobata pasepa akabvara madaobvasondivharira panzi ndopakusakuita pamwedzi makore ataurwa kumanzwa here ndozvokunyapa izvo mwana akaita semwana anofa 2014 ndo manje mwana akafamba namajuku akapari mwedzi achazopagwavhugwa richinyoreswa asina ndabuda richinyora izvo zvatinaa amai kana akashaya rini ndinokumbira kuti isati ndadairaka kana mundandipfuisa kugara vanyika vangapupura kuti vakataazungwe mwana wangu kuti mwana akaparara rini. Mugore zvenyu kuzotaura kuti mwedzi wakati asi rafu inofunga kuti kwaane makore mangani vati unyoro mirai chinzwe tukurewa avo ndinganomukana vana vabvizvo kuti ndingatopinda mafoni chehwara ndikubwero pazakaitika pakaperiwa mwana inanganisiko taura ichinzwa kuzuzu ari muromo pakawanda kutemesana musoro ingotaura kuti kwaane makore akati nababa aiwa ndiani wekwamara nyika angakwanise kuremba ndiani wekwamara nyika angakwanise kungopara
mune vamaona 2018 manje vachipari makuru dandikumobvunza chinenge chakatadzisai zvasei vanhu vachitorana mudzimba umu munoda mazirudo rudo runogara nhamo, rudo runogara zvirwere, rudo runogara zvakasiyana siyana. Saka mukapesana mumba umu kusawirirana kana munoziva kuti kana ukarima kana ukaita penye kutambira kupera mwedzi kana mba mune ndizvo zvaunozwa kuti mari yapera sei. Apana anobvunza mwenenge iri mbenge chete. Saka ndiri kuona ini kuti nyaya iyi mataura zvamataura baba handina kukubulemai. Iwo dongo havaitaiwa pananga ikudirira maipera kunzi uko nyika dzataura zvadzataura kuti ini ndaitya kufa imi maizodai vataura zvaitaura but chinhu chacho neichocho ichika ichi chinonzi nyama inotaura zvainotaura zvishomani inonzwa zvainoda kunzwa but maifanirwa kugara pasi sevanhu vakuru makatsvaga akapindira pakati penyama makayananiswa zvinoita kuti murarame upenyu animwatwanga kumwa mapepsi ayo kuti mapepsi ayo enenginai anoti chero une chirwere unenge uchiita sei uchirarama. Saka makatora mweya yawo kuti uyu akabva asina basa nazvo but panguva imwe chete Satani akabva ashanya. Aiwa kandatipindura here Satani akabva ashanya manzwa difensi yavarova kuti nandaipindura bataida murume baba vakataura muromo wekuti ini handambokonza amaya inini ndakakupirwa kuti kumba undigere ndatambudzika ndashawa chandashaya uya ndinunuro ndakasungirirwa dzimwe nyika dzikapindira idzi havambonesa pakana. Saka izvozvo zvega zvinokonzerwa pamusoro nechinanga toda kuti ngaswere chitandasana nenhau iyi asi claim iri kuti Philip unodiwa mudarira mambo Makope nemhosva hurusa yekuonekwa iwe pachako wakarara musango nemukadzi wemunhu Lewin chinova chimina nokudaro uya nefakazi dzako dzose. Ayo nyaya iyo ndizvozvo ndosaka tichitaura kuti tiende kuna mama yakuenda kujudgment but hatigona kungoisunda tichienda kuna mama ndinoziva takavamirira vataura nyaya dzavo isisi tinosara kuti padiki patotaura takutura kuwaridzwe dada diti ndozvinoitwa nyaya handita vakatonga isiko here vasiko here ndapedza pakatongwa nhau takapedzisira ichitaurwa ichinzi judgment amai vachikumbira kuti judgment haifanira kupuhwa indisipo saka ndopatatasanapo izvino ndizvo zvavauya kutaura vaizvo zvatatamusakasa nokuti ava vaiti ndaiti ava kuti ndaiti saka isisi taakubadaridza manzi kuti kana yakuenda kuna mambo vanopa judgment tavhura nzira yekuti mambo vachafamba pakati andinoona kuti ava vaitaura kuti vakautaura kuti mwana munyoro vakafamba naye 2018 iwasi avo varikutoaa saka isisi taapedisa kuna mambo ndomachi nyaya yapasa kudhara kana saka inini amai nhengi zvakataurwa nemurume uyu kuti ndimi makamukumbira hazvinei kuti makakumbirwa ndamuna makawirirana nditi panga pasina kuwirirana asi ndini ndakatozvikonzeresa ndikuva kuti makadanana zvenei kwete zverudo asi ndini ndakazvikonzeresa aiwa musikupinda patikakuenda panyaya munovaziva izvo zvese tazvinzwa nyaya iri kunomba yakatongwa ava baba vakabvuma kuti vakarara nei saka ndiri kubvunza ushona kuti makarara nawo here baba chete ndio nyaya chete zvikonzero kuti hazvinzwa zveidanditi pane zvimwe zvandinoda kuwedzera ndezvekuti asi zvokurembesa nguva yedare asi kuti handi murume wangu ati anga agere neni kana kuti tigere tese zvaizvozvi zveunyoro hunova kutaura dare dai kusiko kuti zuva radoka izvozvo handisi kubva kumba ndaikumbirawo dare nemakurukota kuenda kumba kwangu kwandanga ndichirama nemurume wangu vanopinde mumba mangu vaone kuti mune mucherechedzo here kuti mumba muno mune murume anogara nemukadzi ino zviri kutaura chokwadi nechinanga pamusoro yemambo nyaya ini kana nyaya makati takatonga pane vana vai mambo vevana vasikana ndakaenda gungu ikaiti ndikatonovasisa ndikaona zvazvakaita nyaya ivo iyatutaura nezvazvo zvechokwadi anhu ava vakaseparetana asi musadira asi kana kuti pamba pemunhu unenge uri mukadzi wechi asi mumba chavo chavo mune makore baba vasingaite bonde nababa nana yavo asi kana asisi kuti vanopakaita license rokuita zvinhu izvozvo unenge uri mukadzi womunhu handimanyatsoziva zvakutaura nokuti havakasherera zvaparakurama asi mumba mamusingapindi ndakaitsvaga nyaya iyoyo saka nechinano munobvuma
zvakanaka. Ava vasocha vari kutsanangura kuti havana kumbobva vakukonzai. Imi matiwidi ipapo ndimi makati wakonza. Zvakanaka. Vedare mese muri kuteerera chaizvo. Inini masekenyedzera andinoita ndiri kureza mwana wangu kuti anyemwerere nokuti kuona mavende emwana kunakidzwa noupenyu hwake. Tawirirani ndatenda nechinaka. Dzoka naunda apa mhosva yakaparwa. Ndanzwa kuti amai matingi makavakonzesera. Makawana kupi kuti une muvatsanangura zvakanaka? Ndakanga tovatuma basi. Maivatuma muri kuti? Ndiri kwandakazowanikwa ndiri. Ndiri kwacho kwandakazowanikwa ndiriko. Sangwewo. Alright. Kumusha maiti pamkaenda musango kunoita basa iri. Maiti muri kubva muri mumaoko mari. Pfungwa dzangu ndakatoti ko ndiri ndega zvangu. Dai makaroma akabisa pfuma akabisa pfuma kunani kuna baba venyu. Baba venyu makavazivisa kuti ndo upenyu hwandakurarama uri pano? Handina. Sei musina kuvazivisa? Ndakati akandiona achazivisa zvaanose kutaura kwanga achiita kuti anonditi ndine vamukadzi vanotopupura zvinova zvandiri kutoti dai ndapiwa mukana. Nyange vakadzi vari muno vakadzi sevakadzi vari kunzi vanopupura kuti pangawane here mukadzi kugutsi kwangu nosumudza maoko kuti zvechokwadi ndinorwirwa. Kuti unorwirwa nani? Sezvataurwa nemurume wangu kuti vakadzi vakawanda vari kutorwa pamusana pangu ini nevarume vavo. Aizi makabatwa kunzvimbo nhatu mazvinzwa zvataurwa zvandiri kutaura kuti ndiri kuzvipokana mambo vangu nokuti chero ndakatarisa kunoko madzimai vari mugodzi mangu fungoti panowanika kana kuti kana aripo ngaataura zviri kutaurwa amai regai ndikubatsirei. Vamapondera vakataura muno vakasununguka kuti mudzimai wangu Rosemary ani Rangwani ishiri nomuriro waini. Pandakanga ndiri kuchinhoi akabatwa zvakare nevarume varidzi akarohwa nevakadzi. Ndikatama ikoko ndikaenda kupya mnoko vakachinjirwa mukanobatwa zvakare mukarohwa futi nenhau yekutora varume varidzi. Akakamazonzi kamabatwa naivo pachezvavo mabatwa imimi nasocha uyu ivo vari kuti kanogona kunge kanga kechina muchibatwa imimi. Muno mueria munomo hamuna mudzimai wavakataura kuti anogona kupupura kuti Rosemary Rangwani takambobata pakati tikamurova mueria munomo hamuna. Asi kwamakambobva uko baba vachiri kubasa ndokwavaitsanangura ini ndinodaira pamberi pedare ndisati vari kuti nyembe kuti dai zvakanga zvakaitika saizvozvo naivo vakadai vakaitawo dare rinenge iro rino rakanharo pano nhasi. Dai zvakaitika saizvozvo kumashure kwavanotaura vangadai vakagara neni dare rinenge raitika nhasi. Uye inini pavari handisiri nomukadzi wavo wokutanga. Marambira vakamboita vamwe vakadzi hapana chaiyera kuti inini ndavashungurudza vandirambewo saizvozvo nokuti inini handisi mukadzi wavo wekutanga kunyange dai mukazvicherechedza handisi mukadzi wavo wekutanga saka hakuna zvaiyera kuti neniwo vandirambe vachiti aiwa kwese ikoko ndapa ndikutevera murao wekurorana nekugara nekupinda mumba nekumuda mumba. Handikuri kwanza kunoere mutipo wenu ndisi nawo iri pamatembo ndeyekuti ndabvunza nokuti kuti murume avanozvinova kuti ndakapfimba nevo mukadzi kuti ndakaenda kupfimba. Ndabvunza kuti maprocedures akatorwa pakuonekwa dambudziko riri mukati
ndeyapi zvimapaona ndeyapi maprocedure saka paprocedure yekuti iningati makamupfimba sei ndobva mati kwamakaenda kuzvi makamutuma basa ndizoka ndobva mamupfimba makamuti ndinokuda akaburitsa munomo kuti ndinokuda ndiyani ndimazwa andakataura ndinokuburitsa muromo kuti ndinokudai makamuti ndakangomutsanangurira sekutsanangura kwandaita ndichibva ndatovatiwo ko zvakangodiwo kwete kuti ndakatoburitsa mazwi erudo nyangwe nazvino mazwi erudo acho hapana asi makatoti makangodiwo kuti paite